Tatine urongwa hwatatinahwo takaronga sefamily kuti tiri kutora bhodhi mangwana. Tichiti tiri kutora bhodhi mangwana manheru toenda nayo kumusha. Then Saturday tozoita burial. Saka patakaita meeting nachief nezuru, chief vakationesa kuti hanzi hazvigoneke kuti mwana arare mumba, vachiti for security reasons. Hatizoziva zvinoitika bhodhi iri mumba, zvinokwidza maemotions evanhu usiku, hatizivi zvinoitika. 1 2 mafiro aita mwana hazvizoita zvakanaka nenguva yaagarisa yakareba kuti bhodhi irare mumba. Saka zvatakuita isusu semhuri tiri kungoenda urongwa hwatatakaronga sefamily. Isusu tiri kungoungana paDoves, then tosumuka na4:30 toenda kumusha, tonorara tese kumusha tapanhamo tatanga programu yedu mangwana. Then Saturday morning tosumuka kwaMurehwa, tinosumuka kuma7. Tasumuka kuma7 8:30 tinenge tapaDoves. Tobva tatora bhodhi yedu paDoves tobva tadzokera kwaMurehwa. Then kana tadzokera kwaMurehwa tochinoita burial yedu. Burial yedu tiri kutarisira kuita burial yedu na2. Saka ndo urongwa huripo. Vanhu vachatoungana zvavo paDoves. Vari kufanoenda vemhuri yese vari kufanoenda mangwana. Then tozodzoka vemhuri vashoma about 10 or 8 people ndo vachabva kumusha, nevamwe vanenge vasarawo munomu touya totora bhodhi yedu tobva tadzokera kwaMurehwa.